tichiripo pakuchema, rwendo ruchiripo. Mukomana achemwa, Zimbabwe yabuda kubva kumativi mana enyika kuya kuzonyaradzana nemhuri yeZimbabwe, kuzvinyaradza nekunyaradza mhuri yafirwa. Pano ndatsikwa naTC weTC Entertainment makadiko mukomana shi. Ndinochina matambudziko. Nganditaurira kuti muri kugamuchira sei chiitiko chiri pano mukati meZoufix? Zvinonetsa kugamuchira nekuti kuita dambudziko rakadai hapana munhu anokwanisa kugamuchira zvinhu zvinenge zvakadaizvo, nekuti nhamo chinhu chisingatambiriki upenyu hwedu tese. Ndarwadziwa zvikuru naTatenda. Tinga munhu andakatanga kutoziva kudhara asi akatobvunza sumwe yake yatisaina achiri kutogara kuPenfro. Munhu andakaziva zvokudaro zvekuti pakazonobuda sumwe yake takanga tisaonane zvekudaro patinenge tichiona nedu apo neapo. Pandazotangira mashoko aya ekuti munhu ashayika, handina kunyazonzwa zvakadai. Mwoyo wangu kuita kubatikana ndinofanira Tatenda zvinotodaro. Tarasikirwa nemusic yake tizive kuti hama dzake izvozvo dziri panguva yakaita sei. Inguva yakaoma zvechokwadi. Mukomana tinoda kudzokera kune mafenzi ana Simon Chimbetu haana kusiya legacy yaChimbetu ichifa. Vakaramba vachipusha nanhasi kutori neChimbetu Foundation yopusha kuti music irambe ichirira, zvikwanisiro zvinge zviripo. Imi semafanzi aTatenda, Tatenda asiya vana vadiki, asiya mhuri diki. Muono wenyu semafanzi anorwadzirwa nemusic yairidza? Ine muonero wangu takuchitogonawo chikumbiro hama dzake kuti dzasara idzi, kuitira kuti vana vasara vachengeteriwo nhaka yange asiwa nebasa nababa wacho. Apa titoona kuti anga atopedza kuvaka imba rutonzi anga abva kuda sei toari papapo. Veukama nga vachichiregera kuita kudyire vachichengeterawo vana ava vane pashoni yacho futi yekuridza music, vochivatengesa zvikwanisiro zvekutoita sei vasimudzire music kuti vararamewo kumberi. Sinzi mukomana anga ari kungoraramawo Koma mataura mashoko makuru asina vaviri vamataura ekuti legacy yaTatenda irambe ichienda mberi. Kune dzimwe mhuri dziri kuti kana mufi anga achiridza magitari ivo vanga vasingaridzi asi yairaramano, vari kubva vatora vamwe mati mbowo muguva naye kuti ngaende nezvinhu zvakati nekuti zvizoitika zveurombe. Music hausi urombe, zvinhu zvaionekwa seurombe kare, asi nemazuva ano vanhu vari kutorarama netalent nekuimba, nekuti takapiwa zvipo zvakasiyana siyana naMwari. Mwane chipo chekurima, mwane chipo chekutamba bhora, mwane chipo chekuimba. Ndimuna vanotoimba vachitouyu Tatenda akachitoshumira shoko gospel, vaitoimba gospel vachitoparidzira vamwe vachitizoredzera isusu kuti titendeuko mune zvivi zvimwe zvatinenge tichiita. Saka handione kunge music necheurombe handisi kana pane vamwe mafungiro avo akadaro, asi music ibasa rakafananawo nemamwe mabasa. Mashoko makuru edzidziso ndazwa nemudzidza nemashoko amataura wasvika patemba ipa ukangotakura 1 munhu arikuenda kusolomi woti chando